The idiosyncratic, the gaffer passion dijava right here. Komana anenge achingotenge mvura iri kuyerera so akatswabura chena mugore rekungangurwa vamwe vachinzi ngangu. The idiosyncratic is a simple message. Ndakaona mukomana ati chwabu chwabu ada kudzoka. No, there are 4 reasons why Chamisa will not make it into the position he always aimed to have. Number 1, mukomana is an opportunist. Anotaimira kuti election rakusvika otsvaga mukana wekurowa vanhu vekunzoko mari ashandisa politics. Anotrenda politics as a currency. Pane problem ipapo because haungangoshaika wadyiwa ka ozongodzoka nawa kuti ndivhotere udongotsvaka mavoters kushandisa vanhu. Dai uri true leader uri wakaenda ku gold mining wakanoempower magweja, dai wakanoempower mavhenda, dai wakaendawo kumawindi, zvinoita president Mnangagwa kuti even election rapera vachiri kuendesa zvibage kumamisha, hupfu, zvikafu, vachiri kuempower mayouth, vari kuvhura opportunities ekuti vanhu vawane mabasa, vari kubatsira magweja, vari kubatsira mawindi. He never stopped his hand of love. Ndo zvinorakidza a true leader. Number 2, pari kubaizika mukomana yoyo he can't be a leader weZimbabwe because ukatarisa vanhu vari kuleader, tarisa vari padhuze, usati wenda kure, mabodyguards. Suit yebodyguard rinenge rakarohwa raChamisa. Pane bodyguard raimbofamba so na mukuru vatsvangirai so rarakagwinya mazuva acho mutemo uyo ndakaona saraka. Baba ukamuona zvinezvi achina Chamisa, baba ukana suti yake uno iyai akapedzera kuenda dry cleaner kare. Nhamo yake unoti akuiona pakala zino so apene zvaitaka kupera anga akagwinya mazuva atsvangirai. You know, anabiti vakatozonotreka trappers. Vanambokwira ndege nabiti boots shkwada yanga yakarohwa nabiti. Ana monzoro vakazongona kuti haiwa uyu mukomana anoda kudya ega, so we can't trust you sema youth. I'm sure kuti wewe ukanzi versus Holy 10 muballot box unorohwa na Holy 10 achiti hoyo hoyo because munhu ari consistent kune vanhu vake anomuda mukupenga kwaanoita kaka. Pane vanotomuda kadaro why he is consistent. Iwewe unoshaika odongodzoka ngondivhoterei haiwa ndandichimuvha ne-silent strategy. Silent ipi? Vanhu vanoda kumutungamirira. You are disqualified by the idiosyncratic. Number 3, pari kubaizika Chamisa kwamutasa history yake kubva pakashaya vatsvangire papa akanoti ndiye akuvhoterwa kuti ate president achisupportwa neMDC. Mukana wake paakautadza kutonga adyiwa ka2 pakuda kupindwa mumwe akaramba ndobva abuda akanoti ndakutanga yangu. Vanotanga yavo mbovaita kunyorana mapepa nanabiti netimu yake ndobva apinda mbaro anabiti vakuti yamukana wedu bva abuda futi akunotanga. Iwe nyika is not safe hands. Murume uyu anopedzisira kuti nguva yemaelection achada kubva pachigaro. Tunoita yaya yekutonga 25 years yanga yakuitika kuZimbabwe. Ukaona uchiramba kusira vamwe mupati kokuzoti manakira anoita utungamiriri wenyika uri mustate wazimama uchirwa nemepo. So we can't. Pari kubaizika but pari kunyanyondishungurudza timu yako aigute. Wambona timu yaMnangagwa matama fitness inenge inayo achiwenga wayo unasonoti apa pane murume apa wamboonere vamohard kamurebero kawo kaka unasoona kuti hai timu yakakwana kugwinya kwaita mai opa mchingura. Unoona kuti timu ika awari ngati mumire timu ande kuma youth emusangano. Ona ganda rangu, aona bonbon, ona wachi yacho chikombeya kana hope chunkonyoyo jini ranenge apfeka nechisheti chemaboksi. Ona orati chedu ichi wiki ino chakafuta futa chine majeta acho chine mazimota chichide chichishaina nana Scott vava
chasa wako ana Simba Chikanza wamona batch nerakarwa na Simba Chikanza pa UK apa chiti MDC chamisa azvibude. Lastly, number 4, reason yekuti tivotere chamisa mukomana achiri mudiki ndoezera rangu zvibude kuti isusu wakadzi wedu wazitanga kuti one vanhu vezera renyu vamapresident muri kuite neupenyu vai serious neupenyu. Utungamiri unoda vanhu vamature paage, vanhu vakuma70 zvichikwira, vanoita kuti vanhu havane experience, havachaita zvimwe zvekungangura zvekungwabura zvekungwangwaya. Vanhu ava vabatanidza life, havachatsvaga mari nepolitics, vakaita mari kudhaya, havachatsvaga mbiri nepolitics, vanhu vamature. Saka with these small talks, I'm telling you Zimbabweans, Chamisa is a waste of time. Pakaitwa umwe leader tinomuongororawo, but watakapiwa naMwari zvisina kana godo neshanje, aiwa vamunangagwa huchi vanotapira kuti tswibidi zvekutoti pavakaiswa naMwari papa dai vararama nekusingaperi, totowati ancestor vari mupenyu. The idiosyncrasy. Mona mota yanga yatengerwa comic pastor na vamunangagwa mfana comic pastor abva atadzowo kubhadhara chikwereti changu ndakanoiti nywamu. But remember, vamunangagwa kuempire vapfana, vamunangagwa kuempire ivanhu vaempire vakawanda man. Nyika yedu kudadisa. The idiosyncratic. Signing out. Okay.